Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakaenda kun'anga. Pandakaenda kun'anga mainge muri mugore ra2015. Ndainge ndava nemakore 3 ndigere muSouth Africa. Chakanyanya kundirwadza kuti ndinge ndichizosvika kuita madecisions awo andakazoita yainge iri nhau yekuti pavanhu vose avo vandainge ndakaunza muno muSouth Africa dziri hama dzangu idzodzo mukoma dzakatanga kubudirira, yet ndainge ndakamira panzvimbo imwe chete. Handizivi kana vanhu vachikwanisa kupanzwisisa ipapo pekuti unokwanisa kubatsira vanhu muupenyu, vanhu ivavo vobva vatoita mari kukudarika. Saka zvinhu zvikaita saizvozvo mukoma, kune vamwe vekuti vanenge vava kutotanga kutokudadira. Ndo zvainge zvoitika ipapo. Ndakati ndaita kuda makore 2 ndichirwa nekuti ndinge ndichiunza hama dzangu muno mumujoni. Umwe noumwe uyo aiti kana uya kuno ndaimutsvakira pokugara. Sevanengina vangu ndainge ndakati handidi anobva kumusha ari ega. Umwe noumwe wandinounza muno mujoni anofanira kuti ange achiuya nemudzimai wake. Saka ndaitsvakira munhu pokugara, uye zvekare ndotsvakawo kanga kari kamubhedha nekasitofu kuitira kuti munhu ange achingosvika achiwanawo pekugara pakanaka. Izvi ndainge ndakazviitira kuti tisazonetsana paukama. Umwe noumwe anofanira kuti anga achingosvika achingogara zvakanaka, ozvitsvakira hake basa aine pekugara. Saka zvaizoitika mukoma ndezvekuti ndaiti kana ndaunzawo hama dzangu, vamwe vaikwanisa kuzotambudzika pakukasika munhu awana basa. Zvaizondipa puresha zvekare yekuti ndinge ndichizovabatsira kubhadhara rent. Saka makore 2 iwawo mukoma ndakapedza makore ndichizama kuupgrade hama dzangu zvekare nekuzoendesa vana vangu kuchikoro. Saka ndakapedza makore 2 ndisingakwanisi kubatanidza zvinhu. Zvino ndakazoti ndava mugore renumber 3 ndikati rino gore ndiro randava kudawo kuti ndinge ndichizoti ndinge ndichienda kumusha. Asi ndakabva ndachizosangana nedambudziko, ndikabva ndachizowirwa nemushini tiri kubasa, ndikabva ndachizotsemuka bhonzo repachigunwe changu ndikagara kwenguva yakareba ndisingashandi. Ndo pandakatanga kuona wickedness yedu sevanhu vatema. Ndakati ndava kusakwanisa kushanda kudaro, kunze kwekuti hama dzangu dzose idzo dzandainge ndakasimudzira muupenyu hwavo vange vachikwanisa kundionawo kuti umwe wedu zvino zvaava kutambudzika, ane vana avo vatinofanira kuti tinge tichingoita mudeme. Umwe noumwe akangoita kana 200 rand zvayo, then mari yongoendawo kumhuri yangu, vange vachikwanisa kuwanawo chouviri. Asi pakashaya kana umwe chete zvake akaburitsa kana rand, even 1 rand rekuti vange vachitumidzirawo kumhuri yangu. Saka mukoma, zvinhu izvozvo zvakandibata, ndikaona kuti vanhu vatema ndo zvatiri. Saka ndakabva ndachizoti ndapora kuti ndinge ndichikwanisa kuwana basa. Zvainge zvonetsa because ndainge ndisinganyatsokukwanisa kusimudza zvinhu zvinorema. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba mumaprofita ndichida kuti ndinge ndichipiwa munamato wekuti ndinge ndichikwanisa kuzotengerwa pane zvinhu zvandainge ndava kutengesa. Ndainge ndofamba hangu ndichingotengesa madomets uye zvekare ndichitengesa nemabhurumu muno muJoburg. Ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizobirwa zvinhu zvangu. Saka ndakatanga ndichapiwa munamato. Madzibaba avo vainge vachindibatsira handina kunge ndakaziva kuti ivowo pandakasangana navo vainge vatori munzira vachitoda kutoenda kuMozambique kuti vange vachienda kunosimbisa chiprofita chavo. Saka vakazoti vabva kuMozambique vakandiudza kuti vainge vaine munamato mutsva
uyo wavainge vakaburuka mugomo nawo. Vakanditi munamato uyu vanousanganisa nemafuta, vakandiudza kuti icooking oil. Havana kunge vakandiudza kuti ainge atori mafuta esandawana awo avainge vava kuda kundipa. Saka ndakagamuchira mafuta iwawo ndichiti munamato vainge vakandiudza kuti pose apo pandinenge ndava kuda kubuda ndichida kuenda kunoronda zvikwereti kana kuenda kunotengesa, ndaifanira kuti ndige ndichitora mafuta iwawo ndobva ndachizozora pamhanza pangu, ndobva ndachizotanga kufamba ndichitengesa. Zuva randakatanga kuzviita mukoma, ndakabuda pamba ndikati nhasi ndoda kuswera ndichimbotenderera hangu ndiri kuSoweto. Ndakati ndichingoburuka kombi, pane umwe murume akangomisa motikari yake. Murume iyeye ainge atori muZimbabweni, akabva achizoti kwandiri ainge achida kutenga broom, akabva ati pamba paainge achigara ainge achida kuenda neni pamba ipapo. Tikabva tatodzokera kumba kwake kwaainge achigara, achiti zvimwe kuda pane vamwe vepamba pandinogara vanenge vachidawo mabhurumu nemitsvairo. Tasvika pamba pacho ipapo mukoma, mabhurumu andainge ndiinawo akapera. Vanhu vakatenga zvose zvandainge ndiinazvo, vakatoti vainge vachida kuti ndige ndichizodzoka ndinge ndichizovatengesera zvekare zvimwe zvandainge ndiinazvo, zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa zvainge zvisati zvakamboitika. Ndakafonera madzibaba same time, vakandiudza kuti ndainge ndava kuchitanga manje kuita mari. Mukomana ndakatanga kuita mari, ndatanga kuita mari kudaro hama dzangu dzose dziya idzo dzainge dzakambondishainira dzakandifuratira dzakatanga kuzvidzosa muupenyu hwangu, asi nekuda kwekuti vainge vakatondipeputsa kuti ndo zvavari vane ukama hwenhema, ndakabva ndachizobva mulocation umo matainge tichigara. Nekuda kwekuti ndainge ndava kukwanisa, ndikabva ndachizotanga kugara kumaSuburb. Ndakatora mudzimai nevana vakazotanga kugara neni kunoku. Pasina kana nguva ndakatenga motikari yangu, ndainge ndotofamba nemudzimai wangu tichitotengesa mitsvairo yedu tichitoita mari. Saka mafuta aya akazoti achinonopera, ndikabva ndadzokera kwamadzibaba. Ndaingoti zvemunamato ndadzokera kuya madzibaba vakanditi tikufanira kuti tinge tichienda tose kuMozambique. Takabva tachizoenda tose kuMozambique, ndopa ndakabva ndachizozviziva kuti madzibaba vainge vatori nen'anga yavo inovasimbisa. Vakabva vati kwandiri Mwari hakuna, kungori nemidzimu, ende midzimu inonetsa kuti inongoita zvinhu zvayo painenge ichida. Saka kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichifamba, usanyanya kuvimba nemidzimu, nekuti inokwanisa kusakudavira apo paunenge uchida kuti inge ichikudavira. Ndokusaka vainge vakasimbisiwa nen'anga iyoyo, vakanditi ngotoitawo kuti unge uchiva nemafuta ako aunenge uchigara nawo mumba mako. Mukoma ndakabva ndachizopiwa 2 liters dzemafuta esandawana. Awo mafuta andakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizomashandisa. Mafuta awa mukoma ndakamashandisa kubva 2015 achinopera. Akazonopera mafuta awa mainge mava mugore ra2017. Mafuta apera, ndikataura nemudzimai wangu ndikati sezvo pfuma tava nayo, there is no need yekuti tirambe tichienda kuMozambique. Handina kuziva kuti kwainge kuri kutokanganisa mhiko dzasekuru ikoko kwatainge tatoita. Taifanira kuti dai takaenda tikanovazivisa kuti sekuru isusu tava right nemafuta enyu awa, then vobva vachizopeta dare racho. Hatina kunge takaziva kuti ndo zvazvinoitwa ka pachivanhu. Saka takabva tachizongosiyana nazvo tikaenderera mberi hedu nemabusinesses edu. Saka zvinhu zvakazotanga kuoma. Ndine motikari yangu mukomana iyo yakati ina driver yainge ichitodrivwa nemuSouth African. Ipapo ndainge ndava kutoita zvekupika up mamedical supplies. Tabata tender but through umwe muSouth African. Motikari iyoyo yakangonodonha mukomanashi akatokuvara zvakaipisisa muSouth African iyeye. Saka ndaona kuti zvinhu zvangu hazvichafambi zvakanaka. Ndopa ndakati kufunga, ndikafonera sekuru vekuMozambique vakati ko zvamunozongotifunga kana kuri kunzi zvinhu zvenyu zvinenge zvava kusafamba zvakanaka. Tikakumbira ruregerero inini nemudzimai wangu. Takabva tachizopinda muroad tikabva tachizoenda kuMozambique. Tasvika kuMozambique ndipo
ndipo apo pavakabva vachizotiudza kuti zvinhu zvedu zvainge zvakatotipandukira nechekare. Tikati saka toita sei? Vakabva vachizoti painge pachidiwa ropa, nekuda kwekuti hama dzangu dzainge dzakandiratidza uhipi hwadzo nechekare. Pandakaudzwa kuti painge pachida ropa reumwe pakati pehama dzangu, handina kana kumbofunga nezvazvo kwenguva yakareba. Ndakatongoti sekuru, munhu ngaabayiwe. Ndakabva ndachizoratidzwa mhuka. Uku ndokubaya kwandakaita vamwe sisi vangu avo vainyanyisa kutaurisa. Apa ndakaita sacrifice yekuvaunza muSouth Africa, saka ndakanzi buda panze uvhime. Pandakabuda panze ndakaona ndava musango, but ndainge ndiri pachivanze chavo sekuru, but chivanze chavo chainge chatoshanduka, rainge ratova sango. Ndiri musango kudaro ndo pandakabva ndachizoona kuti kwainge kuine mhuka iyo yainge iri kumberi kwangu. Mhuka iyi yainge iri mhembwe. Ndakabva ndachizomhanya ndikadzimba ndikaibaya nebvumo randainge ndakabata mhuka iyoyo. Ndakati ndaswedera padhuze nayo, maziso angu ndopaakavhurika. Ndikabva ndaona kuti yainge isiri mhuka, yainge isiri mhembwe, asi vainge vari sisi vangu vandainge ndauraya. Tichidzoka muSouth Africa ndo mamessages paakatanga kupinda. Tikaona kuti tainge tichitumidzirwa mamessages nevehukama vachitiudza kuti sisi vainge vashayika vari muchipatara. Takazomhanya tikaenda kuChris Hani, zvechokwadi tikanzwa zvichinzi sisi vainge vakashayika, saka hama dzainge dziri pakutitsvaka nekuti ndisu tega tainge tiine mari. Mukomanashi mutumbi wasisi takazouendesa kumusha, sisi tikanovaviga. So after ndachekeresa sisi tava mulockdown zvekare, takanzi taifanira kuti tinge tichiita imwe sacrifice, yainge iri sacrifice yekupedzisira. Tikazotanga kunamata because mudzimai wangu akati ainge aneta nekuramba tichingotevedzera mhiko dzehurombwa, hadzina kuchipa, nekuti zvinhu zvenyu zvamunenge muinazvo zvinenge zvakafanana nemwana mucheche anenge asingakwanise kurizina kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuti zvinge zvichiitwa zvinoitika here pari zvino. Saka mudzimai wangu akati ndaneta, I am exhausted, I can't do this anymore. Saka takabva tachizotanga kunamata. Takabva tanzi tainge taputsa zvekare mhiko. Tikati saka sekuru toita sei? Tikabva tanzi sezvo tainge taputsa mhiko, panodiwa futi sacrifice. Apa pava kudiwa zvekare imwe sacrifice. Saka ndichiuya pano ndiri kuda munhu anozviti anonamata, anokwanisa kundinamatira nemudzimai wangu, anokwanisa kuuya kumba kwedu kuti ange achitinamatira. Kana aripo munhu akadaro, mukoma, munokwanisa kutora mafoni numbers ake, mondipa mafoni numbers ake, ndinge ndichikwanisa kuzotaura naye. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Okay, nyaya dzedziya dzatanga manje. Pane vamwe mukoma avo vari kuti vakasangana neconfession, but haisi confession yandakaposta. Pane screenshot ravakanditumidzira, iconfession yavari kuti vakasangana nayo kuFacebook from another confessions channel, iri nyaya yemabhazi. Saka vari kuti ivo vakabva vachizosangana nemafoni numbers angu, vane zvavari kuda kutaura panyaya idzi dziri kuitika dzemaaccidents. Hanzi muri sei mukoma, munoitwa brother Nashi zviya. Ndakambofamba nebhazi iro randinofamba naro. Bhazi iri hakuna angazvibhilivha, but ndakafamba nebhazi iri for more than 300 kilometers ndisina mabreak. Mabooster ainge afa, asi murungu akanditi hazviite kuti ndinge ndichitsvaka breakdown, so kuti ndinge ndichikwanisa kubata target, ndakafamba nebhazi rakazara, takaloda 300 kilometers tisina mabreki. Hakuna kana passenger umwe chete zvake ainge achizviziva kuti bhazi riri kutongofamba zvaro, haritomborina kana mabreki. Saka nhau iyi iri kuitika yemaaccidents awa amuri kungonzwa zvichinzi murodhi mabhazi ari kungobheuka, pane nyaya iri kukonzeresa. Havasi varidzi vose vemabhazi vakaromba, varipo zvavo vamwe vatinotoziva vakatoromba. Mukutaura kwedu kwatinenge tichiita semadriver tinotoziva kuti nhingi
anoshandira munhu akaromba, but majority yevanhu vane mabhazi havana kuromba. Vamwe vacho vanotonamata, zvingatokushamisai, but vatori vanhu vanototsanya vasingarari kana mabhazi avo ari parodhi nekuda kwekushata kwaita marodhi edu. Ende kumafacebook zvinhu zvinotibata semadhiraivha kuti tinonzwa vanhu vachinyora ivo vachiti mabhasi dhiraivha havana discipline, vanenge vachingomhanya for no reason at all. But chamusingazivi ndechekuti tinorarama tiri under pressure. Chibasa chedu ichi chaimbonakidza kudhara chekudhiraivha bhazi, because waingoziva kuti basa rako ndere kungomuvha mapassengers from point A to point B. Asi iko zvinozvi chibasa ichi chava kurwadza mani, because you are always chasing matarget. Pandakatanga kudhiraivha mabhazi ndainge ndiri very proud as a bus driver. Ndaiti ndichipinda kana kubuda murengi uchinoridza kuti pep uchipinda nekubuda murengi, wainzwa vakomana vachikurovera miridzo, waiziva kuti aiwa ndiri kubva kubasa kana kuti ndava kuenda kubasa. Chainakidza mhani chibasa ichi. Asi iko zvinozvi mutoro waunenge wakatakura mutoro unorema kwazvo. SemaZimbabwean tava vanhu vekuti tine bitterness yakawanda. Umwe noumwe anenge aine nhamo dzake idzo dzaanenge ainadzo. Vamwe ndo vanenge vachimhanyira kunohodha, vanenge vachida kuti unge uchimhanya. Vamwe ndo vanenge vachibva kunohodha, vanenge vachifunga nezvenyaya yekuti zvinhu zvavo zvavanenge vainazvo vanofanira kuti vange vachikasika vasvika panzvimbo, vange vachitengesa, vange vachiwana mari. Saka pressure yaunenge uinayo inenge yakanyanyisa. Pressure hayo iri nani nekuti mapassenger anotaurika nawo, but dambudziko riripo nderekuti mabhazi awandisa, industry yava overcrowded. Munhu wose ane mari anotoita bhazi, saka mabhazi acho ari parodhi awandisa. Nyika dzakaita sana South Africa, mabhazi anongotengwa nevanhu vaya vanenge vaine mari yakanyanyisa, kana kuti makambani anenge aine mari. Asi medu munyika kune vamwe vaya vanoita madhiri ekuti within 2-3 days anokwanisa kutobuda bhazi itsva, mbenga dzimwe dzinoita madirty deals. Saka kana vachida kuzogeza mari dzavo dzinenge dzakasviba, chavanongoita ndechekuti anotenga bhazi. Kana atenga bhazi, it's either anongorisa palocal kana cross border, anenge achitogeza mari nebhazi rake iroro. Saka vazhinji vane mabhazi havana respect nemadrivers, because pache zvavo havatomborimo mutransport industry, havanei nazvo kuti mabhazi avo ari kufamba sei. Chavanenge vaine basa nacho ndechekuti mari yavanenge vakashandisa pakunotenga bhazi yadzoka here. Havana chavanoziva maererano nekurana mabusinesses etransport. Vanenge vachida kungogeza mari chete kuti vange vachizonzi vari kuita maclean deals. Ndokusaka parodhi pava nemabhazi akawanda. Mabhazi mazhinji mukoma anongomhanya, kunyanya mabhazi evanhu vanenge vaine connection nekuti vanokwanisa kuita madhiri. Mabhazi iwawo anokwanisa kurova Harare masvingo asina profit yaanenge achimboita, nekuti ivo profit vanenge vachitoita somewhere else mumamaini, vanenge vachidhila negold nezvimwe zvakangosiyana siyana. Saka haarwadziwi nekuti bhazi rake rapisira mafuta mahara from masvingo to Harare, which means too many buses on the road, too little profit. Saka izvi zvinobva zvachizonosvina avo vanenge vaine mabhazi maviri kana kuti bhazi rimwe chete, apa achitotarisira kuti mhuri yake inofanira kuti inge ichizoraramira pabhazi iroro zvekare nekuzobhadhara vashandi vake. Saka kana uchishandira musiyanwa wekuti anenge asina mamwe madhiri aanenge achiita nekusaidhi, unenge wava kungogara uri under pressure. Uchitobuda, murungu anokusendera message kuti vakomana zvamabuda
unofanira kuti unge uchiuya nemari yakati. Murungu wangu anowanzo kunyora meseji achiti, regai ndikuverengerei imwe meseji yaanowanzo kutumidzira mugrupu rekukambani kwedu. Vakomana, you must bring mari yakati by tonight. Kana mukasakwanisa kubata nemari iyoyo, don't even bother kudzoka kuHarare apa munenge mabuda muchienda somewhere else. Whether bhazi rafa, whether wakaneta, whether kuri kunaya, whether kuri kupisa, varungu vedu they don't even care. Ende tinoudzwa kuti bhazi harifanire kuti ringe richigara pasi richizorora imi musati mabata mari. Saka tinotodya tichifamba. Hakusisina zviya zvekuti semadhiraivha munomboti mukasvika kana parisesi mogarawo pasi mombotwasanudza makumbo. Aiwa, varungu vedu vamwe vacho vanotogara vakatoodha chikafu kuti muchisvika pakati kungosvika nekutongotora sadza nemadrinki nemvura muchitodzokera mubhazi motomhanyisa mapasenja tava kutosimudzira motofamba muchitodya. Ibasa ripi rekuti unofamba uchidya kana icho chikafu chacho chinogayika sei, chinodzika sei, nekuti hatina nguva yekuti tinonzi tinozorora. Saka mwedzi wadarika uyo mukoma ndakadhiraivha kubva muHarare kuenda kuBeitbridge, mabooster ainge akafa, no mabreak. Do you know kuti zvinoreva kuti kudii? Semunhu anenge achityaira bhazi rinenge riine mapasenja kuti luggage, ndaiti kana todzika mukoma ndainamata ende ndaitongorova gear down early ndichishandisa handbrake to slow down zvinhu zvisingatotendedzwi nekuti zvinokonzeresa maaccident. I drove 300 kilometers ndakaribata inini nekuti ndine experience kudarika vamwe avo vandinoshanda navo. Ndichidhiraivha kudaro mukoma ndichidonhedza magiya kuitira kuti ndisanyanya kumhanya. Vanhu vainge vachitokomplena vachiti vamutyairi ko zvamava kunanaira. Pano mumwe akatodanidzira akati zviri nani kuti tinge tichiburuka zvedu, kana taburuka then tobva tachizosangana kumberi, because pamwe pacho ndaitoona kutoti kutodonhedza kwandinenge ndichiita bhazi rinenge richitowedzera kutomhanya. I pretended as if everything was okay. Mukoma, if anything had gone wrong, chakaipira bhazi ndechekuti bhazi rinouraya 70 people vanokwanisa kungofa panguva imwe chete without any problem, because bhazi rinotakura vanhu vakawanda panguva imwe chete. Murungu tamuudza kuti kunoko zvinhu hazvina kumira zvakanaka, hatingafambi nebhazi iro risina mabreak. Asi murungu akati aiwa vakomana, kana maneta nebasa, kana mava kunzwa kuti hamuchadi kundishandira, pakai bhazi rangu ndichatsvaka vanhu vanouya voritora. Hamungandiudzika kuti bhazi harina mabreak. Chandiri kuda ndechekuti bhazi ringe richisvika panzvimbo, nekuti ndine zvandikufanira kuti ndinge ndichigadzirisa pabhazi iroro. Saka handikwanise kuti ndinge ndichigadzirisa mabreak kusvika masvika panzvimbo. Ndo kufamba kwatava kuita semadhiraivha, moving from point A muchibatanidza to point B. Uye zvekare varungu vedu vana Mutsiyanwa vava nekasisitemu kekuti unofanira kuti unge uchigadzirisa maproblems awo aunenge wasangana nawo murodhi uchishandisa mari yako. Kana ukafonera murungu ukamuudza kuti chakati chafa, handichakwanise kuti ndinge ndichienderera mberi nerwendo rwangu, anongokubvunza kuti une mari ipapo. Wobva wamuudza, anobva akuudza kuti saka gadzirisa uchishandisa mari iyoyo. Mwedzi kana wava kunopera anobva akubatira mari. Pane mamwe madhiraivha avo ari kutorarama nezvikwereti. Ndakamboita mwedzi yakati wandei ndichikwereta mahwindi chaiwo, kutokwereta mari kubva kune mahwindi kuti ndinge ndichikwanisa kujoinidza ndikwanise kutenga mataya. Murungu atadza kundipa mari. Uchifamba
unenge uchifamba wakahwanda, dzimwe nguva unotongodarika nepamwe panenge paine vakomana vanogadzira matai kana kuti vana makanika wakatovesera, because unenge uchitovakwereta wotongorova bhero kuti ndichazokuonai kana ndodzoka. Zvino zvingaitawo here kuti apa uri dhiraivha unokwereta nyika yose, kwose kwaunonzi uri kuenda kurutu ikoko unenge uchikwereta vakomana vematai, vakomana vemweya, vemabhodhoro, vana makanika, vefuel, unenge uchingokwereta nyika yose nekuda kwekuti mabhazi acho awandisa. Ende kunyangwe mukati munoda kugara pasi, bhazi chairo kana rakagara pasi rinenge richitonzi riri kutoita loss. Saka kana rikanzi bhazi rafa rinotopiwa mahours ekuti rinofanira kuti ringe richigadziriswa. Saka vana makanikawo nekuda kwekuti vanenge vari pakutsvaka mari, mukasvikawo nebhazi richinzi rinoda kugadzirwa, vanotomeka shuwa kutoti ratogadzirwa nekutokasika. Vanenge vachirova mashortcut, noti ekutamba nawo, mamwe mashortcut ekuti wega sadhiraivha unenge uchitongoziva kutongoti apa ndiri kudhiraivha what they call muchirungu a moving coffin, bhazi rinenge rakaita zvekubatanidzwa. Madhiraivha mazhinji vanongofamba vakarara nekuda kwekuti vanenge vakaneta. Vamwe ndivo vanotora zvavanotora kuitira kuti vange vachikwanisa kumuka kwenguva yakati rebei kuti ange achikwanisa kufambisa basa, because kana ukasafambisa basa racho rinokwanisa kupera kana ukasapinza mari mukambani. Vamwe ndo avo vanongorarama nemadhiragoni nguva dzose. Ende panozonzi panenge paitika accident, munhu wose anongoti ndidhiraivha. Hakuna anoblema pressure iyo inopiwa dhiraivha, hakuna anoblema mbinga idzi dzinongotenga mabhazi dzobva dzamwaira mabhazi iwawo parodhi kuti vange vachikwanisa kugeza mari dzavo. Hakuna anoblema varidzi vacho vemabhazi avo vanokumanikidza kuti unge uchidhiraivha kunyange paunenge uchinzwa kuti hauchakwanisi, nyama dzaneta. Chokwadi ndechekuti semaZimbabwean tinofanira kuti tichiziva kuti mabhazi awandisa parodhi. Kuwanda kwemabhazi zvinoreva kuti mapassengers ava mashoma. Mapassengers zvaava mashoma, munhu wose ava kurwira for the same route. Kana mukaona mabhazi paya achinzi ari kuita marace achida kuovateka mamwe mabhazi, inhau yekuti vanenge vachitoziva kutoti pakati pane mapassengers ari kuenda kwandiri kuinda. Saka kana ndikatanga kusvika panzvimbo zvinoreva kuti ndini ndinosvika ndokolekta mapassengers ose. Vamwe vanenge vachinditevera kumashure vanosvika pasisina vanhu, takatoenda. Saka we are forced to overtake, kunyange patinenge tisingafaniri kuti tinge tichiovateka, to arrive first, kunzi uri ndege yepasi kuti unge uchikwanisa kuloda first, kubhadhara marank marshals so that unge uchikwanisa kuwana nzvimbo. Zvose izvozvo sadhiraivha ndiwo unenge uchifanira kuti unge uchinegotiata zvinhu zvose izvozvo. By the end of the day you are just not a driver but you are trying to survive. Apa mapassengers anenge achikupa pressure. Mabhazi mazhinji ari kufamba murodhi, mabhazi iwawo haatombofanire kuti ange achifamba. One loose baudi, one tire raputika, one small mistake, bhazi iroro harikwanise kuti ringe richinomira kuti tsi, rinotokudubuka chete nekuti rinenge ragara rakasakara nechekare. But every day munhu unomuka opinda murodhi nekuti vana vanoda kudya. Kana ukaona panenge panzi paitika accident, kana mukaona bhazi kana kuti mabhazi anenge achipfuura iri mvuto achimhanya, zivai kuti vanhu ivavo vari pakutsvaka. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kana mukaona vakomana vemabhazi vachimhanya, hanzi hakusi kunzi havana basa neupenyu, asi vanenge vari pakutsvaka.
ichokwadi here chekuti mabhazi awandisa paroad? If you think so, tell me what you think in the comment section. Uri kushandawo here sawindi wemabhazi? Kana uchishanda sawindi, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Uri makanika here anopota achibata-bata mabhazi awa, ende zvipi zvimwe zvamuri kuita, mashortcuts mamwe amuri kuita so that bhazi rirambe riri paroad? Are you a bus owner? Pane zvimwe zvamuri kuita here izvo zviri kukonzeresa kuti mabhazi ange achizoita maaccident? Hanzi namukoma vedu havasi vose vakaromba, asi pane vamwe vane mari vava kugeza mari dzavo nekutenga mabhazi vongomakanda paroad kunyange asina profit yaanenge achiita. Ichokwadi here kana kuti kwete? Zvingagadzirisika sei nhai mhuri yeZimbabwe?